Zvichiitika ndezvekuti iwewe mushonga waunofamba nawo ndiwo wandiri kupisa inini. Nokuti mushonga wako ndiwo uri kushandisa vana vako. Chiita chinhu ichocho. Lebri shida broni stein fighter kra montra rini dipta. Usanyepedzere ngana suza zvaari kuita ka. Ndiri kutsvaga ishe. Ndiri kutsvaga. Usatambe neni. Tazina mushonga wako. Ya wadzoka musikana. Ya ndadzoka ishe wangu. Wana bereki. Hongu ishe. Oho. Pawakaudza ndiri kwada kuno kwakati kudii? Wakaramba kuuya ishe. Wakarambirei? Nhai baba. Mwana akakuti kudii? Ah, akanditi pano kwatira timbofamba. Ndibva ndamurambira ndikati ah ndingafambe newe nekuti ndichitsvagei. Oho. Alright. Eh, amai. Kazuwai. Kazuwai makadii? Tinosimba. Ndikugamuchira pauya pano. Asi nyaya iripo ndinda kudanai nenyaya yemwana uyu. Nyaya yemwana uyu haina kumira zvakanaka asi handigone kutenderera. Unzwa ndikutaura? Uyu mwana wako paairwara Akudzorera kurwara. Hongu aitaura kuti mama ndiri kurwara ndiri kungoteera kasingaperi saka ndaitonetseka kuti ko chii chiri kuitika pamwana ndokubva azodzoka achiti pane kwandakaenda mama saka ndakanzi ndiuye nevabereki vadaro baba wacho vakabva vatanga kuramba. Chii chakaita kuti uye pano musikana? Chakaita kuti ndiye panapa urwere hwandaigara ndinahwo panyama yangu ndozvakaita kuti ndiye panapa. Wakapora? Ndakapora. Alright. Ndoda kukutaurira mai newe baba. Taurei. Kuuya kwawaita wagona. Unzwa ndikutaura? Eh, ndirikunzwa. Asi zvawauya Handizivi kuti nemhuri yako muchamba muri pamwe chete here nekuti ndine zvandiroda kuita pakati pako iwewe nekuti iwewe zvikiitika pavana vako ukuziva kwazviri kubva. Wanzwa kwangu? Ndiri kuzvinzwa. Ukunzwa zvandiri kutaura? Uyu murume wako uyu anoziva zvinoitika pavana vako. Chirudzii? Ndakakuudza kuti kudii musikana pamusoro pababa wako? Makandiudza kuti baba baba vako ndivo vanokuita mudzimai. Baba, nyaya yekutaura nemwana wako kuti kudii naye? Ah, ndiri kuiramba. Wausizoenda mwana wako mudzimai? Eh, handisi ndiye handisi saka ndiri kuiramba. Amai, murume wako ane kwaaishanda. Unotaura. Zvaaishanda kwaaishanda ainge ariye mukuru kwaaishanda. Unotaura. Chaita kudziridzwe chii? Hautozivi. Oho. Ko mwana wako wasirei? Chekufambisa ndochaita mari ndoyaita shaya kuti tiuye tese takawanda saka tangoti regai tingouya neye ane dambudziko racho akabatsirwa kuno. Ari kurara here murume wako? Ah, ishe mazuva ano havasi kurara vari kungoti vakangopinda mumba vabuda pamwe ungonzwa kuti ko muri kubuda panze ah ndiri kutsva ndinoda kunorohwa nemhepo havasi kurara saka zvitoshaya kuti chii chiri kuitika pavari kubva pakabva musikana achiti ngatifambei kubva ipapo havasi kutomborara. Baba, iwewe uri tsotsi. Mukadzi wako chaiye unomuhwandira kuti iwe uri tsotsi. Asi nhasi tsotsi wako ndichahuburitsa pachena. Waona ndora? Ndirikunzwa. Wainge uri mukuru pakambani? Eh, pandaishanda. Waishandirepi? Ndaishanda paJuly White. PaJuly White. Uri mukuru? Ndiri mukuru ipapo. Chakaita kuti iwewe upinde basa chibva wanaitwa mukuru chii? Ah, kugona basa. Kugona basa? Oh. Mwanangu, kugeza kwawaiita iwewe nezvaiitika pauri zvese palife yemwana uyu kwete kuti uyu ega kuvana vako vese uyu murume ndiye honzero uyu murume uyu ukunzwa mai munhu handidi noise ukaita noise neni baba kwava ndakanda tsvimbo yangu iyi pasi unodona jira ravaifamba naro rakaendepi Ndakaiwacha ndikaina ndikapeta peta ndichifamba naro riri mubhegi. Ndichienda kubasa ndobva ndamboenda hangu kunonwa. Ndobva ndazorishaya pandakabva kubhawa kwande pane. Iwe baba wakanga wapiwa jira. Zvanga wapiwa mukongo wakanzi jira usaribvise pamiri wako. Saka mubhegi raiitei? Arara ane tsvina. Saka kubasa kwangu ndosaka ndaigara naro ndakarifuga kuitira kuti Amai, ndikaenda kubasa. murume wako akaromba akapiwa jira nemafuta elaki. Taura mafuta wakapiwa. Aiwa rangu ekuzora. Wakaisepi? Akapera ayo. Akapera. Alright, nyaya yange iri pajira amene nekabhodhoro kemafuta. Akanga akadzika nakabhodhoro kava kapera mafuta aike afanira kukapisa. Otora dota iroro oisa mafuta ekuzora ecooking oil aya. Unzwa enzungu. Unondaura asi iye anoita izvozvo. Akapedza akarasa kabhodhoro nemushongesengeri mukati akaita sei? Ndakabva ndarasa. Jira akanzi usavachaka vachajira. Unonyatsa ndikutaura. Saka nhasi uno uyu baba uyu akatanga kuita sei zvinonzi munhu aakuita semunhu akuita sei akurasika pfungwa asi achishandisa mishonga yake yaainayo. Saka mishonga yake nen'anga yake nezvaikunge yakamuudza ndo zvaiita kuti aite zvese zvaaiita kunyange pavana. Baba iwewe unoziva here kuti iwe ndiwe wakabvisa umhandara hwewana hwemwana uyu nevamwe vana vako? Mbogara pasi, mbogara pasi. Gara pasi, gara pasi. Taura iwe musikana, chii chakaitika pauri paumhandara hwako? Ini ishe wangu handizoziva kuti chii chakaitika. Ndanga ndine birthday rangu. Pabirthday apa ndakangoita inge munhu amwa drink. Ndamwa drink kudaro pandakazopatika ndakatoona ndamunhu apo ndinorara nemurume saka handizivi kuti chii chii chaiitika. Akavachema mama. Akavachema mama. Akavachema. Nyaradza mai vako. Amai nyarara. Chimbonyarai ti iwewe. Dzakati unyatsonzwa nyaya yacho kakwaita. Aiwa zvaizvi pabasa. Chirege tibatsirwe ka. Kubatsirwa kwacho mama. Mama. Nanza tsitsi. Tobatsirwa sei manje? Chiteerera tsananguro Kunza baba. Nanza tsitsi. Kunzwa. Iwewe vakasira mwana uyu doro mudrink. Aiwa ari mafaro ayo vanhu vachifara havo. Saka chakutuma kurara nevana iwe chii? Taurira mukadzi wako kuti wakarara nevana vana vako vese vari unoona vangani? Tine vasikana vana. Vana vako vese vari four ndiani ndiani akarara navo? Vana vako vese aingomuka kuseni achiona akararwa. Ndiani arara nevana? Ah, Ndizvo zvaienderana nemushonga wangu. Ndozvaenderana nemushonga wako here mudhara? Iyo mudhara. Ndozvaenderana nemushonga wako here? Mbogara Iyo mudhara. Ndozvaenderana nemushonga wako here mudhara? Akumuhedza. Akumuhedza mudhara. Leiter, broshin, stein, fighter, grano, senjin, montral, nedesda, crado. Kana mwachidaro, ndikupenga. Ndikukutaurira. Kana mwachidaro ndikuchena zvandiri kukuita. Usafare kuchema kuita mai yako haisi nyore. Kuchema kuita mai yako haisi nyore, zvekuita mai yako agona kurohwa. Baba. Ishe. Kumbira mukadzi wako ruregerero zvawakaita. Asi Mai mwana sorry. Chirega tibatsirwe. Titoudzwa kuti iwo mushonga uyu kana vachigona kuutora tobva tatongousiya pano. Baba uyu mwanangu ndoda kuti muzoemesa makakwana. Iwe mudhara iwe jira rako iwewe vakarisa mubhegi chii chakazoitika? Ah, ndozvandati paraigara mubhegi ndakazorishaya ndakazoona maane risiri jira maane chinhu saka kuti izvozvi kundichisiyi chinhu ichocho handizivi ndiri kutya kuti pamwe penu zvinozoitika futi sema Nyaya yakaitika amai kuti murume wako atadze kurara akana kuchema zvakaoma azatsitsi Grass commodi stein fighter broshin stenchini montrary depta zvinorwadza. Nyaya yakaitika inyaya yechipikiri chandakapa mwana kuti arove pamba pako iyoyo nezvandakaita inini kuno uku zvandakamudza ndichasara ndichiita. Una ndotaura. Ndikunzwa nekuti zvi saka ndozvinoita here kuti musoro wangu Zvikiitika ndezvekuti iwewe mushonga waunofamba nawo ndiwo wandiri kupisa inini. Nokuti mushonga wako ndiwo uri kushandisa vana vako. Amai, murume wako akanga apuwa jira rainzi gara wakasungira mu gara wakakurosa so kuti urime kana kuti uite shefu pabasa. Yes. Unondaura. Zvakaitwa naro zveshu. Saka jira yes, jira rakaenda kupi? Kuona vasisina. Tati takari takarishaya. Bhegi murume wako wamboribata. Aribatwa havadi naro. Aribvumirwi kubatwa nevanhu vechikadzi. Murume wako ane mushonga waanofamba nawo uri mubhegi. Iwe zvawakaona kuti ndozvawaita wakadii kunodzosera mishonga yako? Ah, chiremba wacho hakusisina. Ndakataura nemwana wavo chiremba yavo akati baba wakafa saka ndobva ndamuti ndaida kuuya ikoko ndinzwe nhau yangu yejira. Saka Iyi nyaya iyi ndisingade kuita makadai ndida kuita hama dzako sedziripo asi ndoda kuti wanga uchitambudza mwana. Wanga uchitambudza mwana. Ah, pamwe aitambudzwa asi ndaisingazvioneka kuti ari kutambudzika. Aingoudza amai asina asina kumbonditaurirawo. Sandinyora amai kubvisiwa mhandara nababa vokukubereka. Richiita chinhu ichocho. Lebri shida broni stein fighter kra montra rini dipta. Sabron mole shide tine kra stay kra nejini bontra. Budisa mushonga wako mberi. Ufamba nemushonga. Moli shini kra. Budisa baba kurumbidza. Vanhu vakandoda kupinda panze. Andogara yo chete kapana. Usanyepedzere ngana suza zvaari kuita ka. Ndiri kutsvaga ishe, ndiri kutsvaga. Usatambe neni. Testa mushonga mama. Kabana ndikupe ichi. Baba wakaoma. Ndichanopisa neheti yako. Mati kudii apa heti? Ndati mushonga wako neheti hazvina kunaka izvi. Heti haina kunaka nesuti heti ndichiida. Kasutu kekofi kemurume wako uyoyo. Kariko ichi. Hakana kunaka. Ndikuzvinzwa. Baba, iwewe nevanin'ina vako nehanzvadzi dzako nevana vako vese ndichakudai pano. Unondaura? Hama dzako dziri kunangana huroyi. Hama dzako dziri kunangana huroyi. Unoda kwako iwe uchiziva nyaya dzako. Saka jira riye ndorikasunga kuti musha menyu kuti musava nemudzimu saka ndati muzouya mese. Tinotenda ichi tinouya. Wese angofamba musha makanaka une mudzimu wese angofamba nemudzimu usingabude pachena. Muuye mese ndizoenzanise nyaya yenyu. Manzwisa? Vana vangu vari kutambudzika vedu. Alright, chimbondimirira panze vangu vapinde pane vari kumhanya. Ndokudedza ime manje midzoka. Eh, baba Edi, toita sei noise panze ipapo?